Hi guys, welcome to T-Fafals TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Kikky bad as endorsing Ed. Aidedzera kuti Ed pasi full video guys. Yes. When I can praise, this is my notes. Yes, yes. 23 August, I can vote. Ed pay. Mu office. Pamberi Zanupf. Pamberi. Pasi nemhandu. Pasi nazo. Oh, yeah. I'm sure guys, mazvinzwira Omega, you have heard from the horse's mouth. Kikky Badesa achidedzera kuti ngaapinde zvake Ed mufana amichamisa ngaadzikame, haisi nguva yake. I don't know guys kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudzewo kuti which one is which. Chichiri kumboitika nemazima artist anenge achitya kurohwa here kana kuti anachipiwa mari yakawandisa, because it seems almost ese maartist ari ngomhanya achimhanyira kuti Ed ife achiziva kuti ari kutambudzirwa vabereki. Saka please comment down below. Thank you so much for supporting us. Musajambe ma-AIDS.